Mainini. Ko makadii kutiudza kuti ndozviri ku. Mwana wasisi wangu. Oh, aiwa zvakangofanana. Mwana wasisi ngano. Young boy. Eh, kuzofanana mudhara. Ah, kuda kunhongana. Ah, zvakanhongana, eh? Pandakafara kuti muri close nemwana sisi. Aiwa, fanira kuratidza kuti pane ka difference. Saka vatete ndo nyaya yanga iri panapa. Zvino manje vazukuru venyu handimunosimbotaura navo kuti zoti vachiri papi. Anga akataura mukomana wemubvana wedu kuti ah, ari kuti atibatsire pamatombo. Paona. Asi zvese zvanenge ataura anoita kamukwasho haanyebe haangatigarisiri pano mahara. Asingazivi hangu kana murimi muri kukomuniketa naye. Isusu panapa tatangoti ah tikudeedzei kuti totiwo kana vanhu vachiita sei vachiuya munge muripo. Zvoita kuti mangwana musazomuka muchiti ah apo pazopozwa kubvira pakutanga paakaroorwa mamuripo handiti eh kunyange tiziva hedu kuti asi wemumusha muno but mamuripo mapaona manje Ko zvekuti haazivi musha muno zviri kupinda papi nehanzvadzi. Munhu chirungu ndanzi nzi chimwana cha sister but hapana kana mwana sisi amboripo. Mangwana zvino zvonetsa kamune mako. Ah, eh, vabva vasvika. Ogoi. Eh. Tambire titambire. Tambire ko. Unga wamhanyira mama. Amai. Oh yes, oh yes. Ndikuno amai. Makasimba henyu. Aiwa tiri nani kwakadii kunobviwa? Aiwa kutsvene kwazvo. Eh, tikati vanhu vangoti dododo. Aiwa tatiri munzira mota idzi munodziziya mafambiro adzo. Ah. Saka Chakafanana mama. Saka pakuti mukadzi wako inzenze. Suspect akangana mwana wake. Paziro linga tinobva ranyanya kuti baba Handika kuti ndiye akamuchengeta here zvinobva zvazvo. Zvinobva. Aiwa. Oh, yeah, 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 yeah. Eh, saka waigona kungobata huku. Vachimbogara pasi be vachangobva kusvika. Ah. Aiwa, mira vambomutsa. Tubatsirikana idzi nyoka. Eh, aiwa ndikuno. Eh, matare edu nemhuri. Aiwa. Dero dero. Eh. Kwakadii kunobviwa? Aiwa akutsvene. Azoona kandori ndori kachibuda kachimhanya panze apa. Ya ndizvozvo. Eh. Oh, uyu. Eh. Aiwa ha. Tunyaya. Alright. Batamutsa. Tsano. Achikumurova 15 munhu kutenga kakadika. Ndichitaura kumwana wako. Kwasha changobva kusvika. Aiwa. Aiwa tsano endai munotora tichauya ikoko zviri tichibhadhara account. Unotora. Eh, kune account yatagara tasiya ikoko. Ndakakutaura kuti kudini nemwana wako mwana wangu wakuchiratidza pano pano. Kupi kwakatodza baba? Baba kudiko. Indambokumbirawo kwashe. Kasununguka. Aiwa ndizvozvo. Aiwa, tingachienda hedu panze timbokuratidzai pamira zvakaita kana pane zviripo zvingava ngoto kana kutiwo zvinhu zvangwarwa tichinwa tese tichifara naye. Eh, ndambobuda navo panze apa. Eh, yai muri vana vangu sungukai. Oh yes. Siyeka zvishoma. Zvakanakai. Aiwa mushande wenyu faranukai vanangu. Wapona? Ndaigona kuti uku ndokunenge kwachabikwa uku. Enda hedu. Aiwa tosunga kamwe. Aiwa tosunga kamwe chete. Eh. Unonge muda kumira ndosaka ndati Alright. Ndina hangu ndada kuti tisati tadzika tingobvunza ndada kubvunza baba ozosvitsa. Alright. Aiwa, yatoo munzeve itongoitaurai. Alright, aiwa aiwa zvimwe zvese aiwa zvikufamba hazvo zvakanaka asi pangaita mubvunzo wemudiki uyu kuti hatina kuzonzwisisa kuti Ndiwe papi chaiye. Takozochinza dzindori ndori shorero. Alright. Eh. Uyu mukomana akumhanyireyo. Eh. Aiwa ndosaka ndandiri kutoti ini zvona ndakaronga ndezvekutoti muchitobva pano Eh. mobva matakura nemhuri yenyu yese. Ipi manje mhuri yatinenge takutakura? Nhaimi. Asi haana kutaura. Hakuna hakuna chatoti chasvika zvodai Uyu akataura. mwana akutambirai uyu. Ndowandiri kuti ngaachibva panapa. Uyu mwana uyu ndakachengeta chete munoona adzimai venyu imimi ndakachengetera pano. Handiti. Oh, aya, mirai- Asi hawa hasi mirai vaka tikubate zvitupa. Saka mukutaura kuti mwana uyu ndewadzimai vemukomana uyu. uyu mudiki ka uyu. Mukuru wacho ndatoti ngaadzokere kuna baba wake. Ndosaka ndiri kuti ezvino izvi ka uyu aripo uyu. Uchinana handiti baba wake ndivavo. Saka mukuti vatori vaviri. Apa musoro wemoyo. Baba namoyo ndatange ndiri kuda kunyanyomhanya mberi. Vanga vasina kutaura. Zvodai vanga vakatotaura pamwe dai tisina kutombobvira taita mutambo watakaita izvizvi. Kuti tatozosvika pakuerenga Aiwa pfuma. ko zvakaipeiko pane pekuti kana vakataura kusataura zvakangofanana mazuva ano ka ndo zvaatoku Ndochokwadi. Asi hapana chakaipa ndangotaura chokwadi baba muripo moyo varipo ndafunga tatorana pachirume hapana mukadzi atauya kana achizouya achauya. Inini kutaura chokwadi ndiri nhai vatete vatete iyi haichada ndega iyi tiri kuwirirana ka inga makabvisa mari zvakanaka zvese tikaita chivanhu chakaitwa chakaitwa mukasungira Atete. Kwakanaka. Pane pakutangi pane kakupokana Oh, ndikuti baba vanogona kunge vakuda kunonoka because vada kuti vakakurana namoyo. Eh, tauya panapa tichikabvisa pfuma dzatabvisa chichisa tada kuti tifambe zvakanaka. Baba munoona kutakura ndori. Ndasati aziva kuti chindori chii. Nditoziva kuti anzi mwana wemunhu. Ndinanga asina kundiudza kuti ane chi ane mwana. Ya. Saka ini pfungwa dzangu tete handidi kuti ndikuvanzei ndofunga varume vane zvavanogona kuenderana zvavanogona kuita. Ndikuti inini mudzose pfuma yeye muite semunodzosa mbichana Moyo pfuma ndiani? yeye. Sinyoro patipotseke ndofunga zvinenge zviri kunzi pa handizive makoshonoro arida ake akuita joki asi ndofunga nyaya inenge iripo inyaya yemwana uyu. Handizivi kuti tete maizviziva here patakauya kuti kune nyaya yemwana uyu. Ndozvikunzi asi wani. Eh, zvozonzi vaviri. Sinyoro. Inini ndofunga ndakutaurira kuti mvura yekutunga kwari kuti anodyara uko. Handizvo. Saka ini rega ndimhanyire kumunda. Mazvona Nyaya vakona idzi vatete kaidzi. ava munhu watakatokwidza ndege kubva kure pamari iya makatumira yacho yamuri kutaura iyoyo Aiwa sinyoro, ini rega ndimhanye kumunda. Imosara Wow. Zvangoma kuti first day kwashone kwakwidza voice kuita mudenga kuda. Indi kuti pfuma yatabvisa mukati umo. Ndikakusiirawo mbichana imwe yacho ndotakura. Zviri nani. aiwa Moyo sorry ndakwidza voice kumberi because hamusi Zvekuti kunzwisisa. inini Mara manje. isati yashiyana Eh, shiyana. panyaya imwe chete patinoda kufambirana zvaunoona mukwasha ka iwewe wakabvisa mari yako yakakwana vanhu vese wakapururudza mhururu yevanhu chaiyo chaiyo ka vaisamanikidzwa vaifara kuti wabvisa zvinhu handiti nhasi wauya ukati watenga matombo iwewe wakamanikidzwa handi wakatenga matombo iwewe ekuti tiri kunoisa kumatombo ana ambuya wako wafarawo wega nekuda kwako kuti wafara kuti nemudzimai iwe ndiudze wewe kuti kana wakuti uda mari yako yonyarara iwewe wazvinzwa kana wakuda mari yako iwewe uyu wauya naye nenhumbu uyu waita uri kuita pai Alright, Mumuti. pamusoro esinyoro regai tingoti paruti zvishoma. Aiwa takunzwai. Eh, takunzwai. inda kutaura chokwadi Yeah, handina aiwa, kana mari yandiri kudzoserai mamine mwana wemunhu nguva yesei ndakanyarara haisi mhosva yekuti ndii ndakachengeta inini mazvinzwa ende handina kana kudoro kwandichaenda nemi munogona kundiisira doro imi imi mazvinzwa iyoyo yacho mabvisa yamati iri kushandiswa pamatombo ndichambobva noshandisa iyoyo Ehe. Asi ndaro chokwadi ina handichada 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 ngatingodzokera mari yedu ichirimo. Bobo, apa pa wari kurapa ndini kana kuti mukadzi wako? Ayo zvese handichatomboda mukadzi mukadzi wangu kuita sei? Saka zvitori nani kutochengeta mwana wotogara utoziva kuti uyu haasi wangu. Ko kuzomuchengeta ka usingatozivi kuti haasi wangu. Wakadai ndosikari mufana wangu. Unaka pane nyaya. Mari yepfuma wakabvisa yese ikatambirwa izvi matombo wakatonyoresa. Saka uchanomadzimisa here? Nezvi mudhara wako ari kutaura kuti ane mari mudeni. Ende atotaura kuti mari iyoyo ndo yandava kuita plani nayo. Ungaiburitse muchibhachi muye muye. Asi mudhara ndavana nevanhu ava kungonosvika tonongoita hondo kahwani tobva totadza kuonana navo muupenyu hwese. Aiwa horaiti hondo yacho chaichaburitsa chii wangu iwe ndiwe unenge watota losi bhozi mari yakaenda mukadzi ane nhumbu yako izvi izvi ingotora mukadzi uende sha mwana iwe wozoita plani yekuti kana baba vake vachitsvagwa vozotsvaga ka ari hake mumaoko make mumaoko mako iwo mwana wodzokera kuna baba wake iwe usara nemwana wako isina water under the bridge hapasina kana kwauchinobugona kuhwanda apo. Gono ndangobvumwa zvangu ndanyema. Eh, hapana kumboti chii Taura iwe. gono mumba matinogara mune musina na peace. Ah. Ndine dzimwe pfungwa dzandakutofunga izvi. Aiwa, kana Dirty ukato- mind. Dirty mind dzandakutofunga izvi. Hapana mai iwe zvimwe zvinhu tone ngatinge tingononzwisisa uko chete uko zvitoperi pano kubva pano.